ndiko wadiwa watariri kuno kwandiri kunharaunda yekwapiki kwakaitika chiitiko chisina kujairika atingati makuna chaiwo chisionekwi kunharaunda ino ndokune nyaya yamuri kunzwa namahunga iri kunzi iyo kune mukomana wechidiki ari kunzi akavata nehuku kuiita mukadzi uye chiitiko ichi chaitika zvinonzi huku iyi yakabva yafa. Tangoti tionesane tipinde zvizere munyaya iyi. Kana uri mutsva pano paKunashe TV baya button rakanzi subscribe kuti usarasikirwe patinokupai zvimwe zvirongwa kunyangwe dzimwe nyaya dziri kuitika munharaunda dzitsva. Savari taura kuti bhebi rangu mirano Mambo, enda ni muda. Taura. Iwe, taura. Dodi ni bebe rangu. Nakachaya huku taura. Taura unonoka sha. Taura ikasika. Foni ri kurecord iwe. Yo na mamunhu mani. O bebe rangu nakari chaya. Iwe, bebe rangu ereshwe. Iwe buri kudai. Akomana, iwe tumbu racho harina kuputika here? Handiziba. Naiwe mwana iwe. Akomana. Watiri ndo rako baby. Kuno kwamuri yamuri kuona iyi inharaunda yemusha unonzi waPiki patiri apa pamashops epa Jesi ndo patanga tiri nhasi. Kunharaunda inoyi yamuri kuona iyi ndo kwakaitika chiitiko chinonzi kune mukomana akavata nehuku kuiita mukadzi uye achipedza kuvata nayo huku iyi zvinonzi huku iyi yakabva yafa. Saka regai tipinde zvizere munyaya iyi. Ndangoni ndikurakidzei nharaunda yatiri yemusha wekwaPiki kunonzi ndiko kwakaitika chiitiko ichi kuri kwaMutare mubhuku rekwaPiki. Ehe, sezvo muri kuona ndo nharaunda yatiri nhasi iyi. Chiitiko ichi chakaitika mazuva mashoma changopfuura, saka ndo kwatiri kwatati regai tiongorore nyaya iyi tione kuti nyaya iyi yakafamba sei uye chii chiri kuitika, tichinyatsopinda muudzamu mekupiwa tsanangudzo dzizere kubva kuvagari vekwaPiki. Mhuri yeZimbabwe regai tipinde muchirongwa pandiri panapa pabarbershop panonzi paKings Sport. Ndinaye panapa anowa bhabha paseri peKings Sport. Ndinenge ndichikurukura naye achitirakidza kuti chii chakaitika musi uyu uye zvakanyatsofamba sei pane mukomana. Makadiko mukoma, munofara here? Tinofara, ndokumbira mumhorese mhuri yeZimbabwe. Ya powerful. Sekutaura kwandamboita mukoma roti musi uyu chii chakaitika? Ndakandibva panapa zoma 6 ndobva ndasangana nambuya togara nawo panesidwa ndio wambono mukomana ere anonzi Kadoma handi ndikataita sezvikanzi abata huku yangu ndikata okay it's fine ndobva ndatoenda kumanirigaro kuti majokes mangwana makuseni ndobva ndakandonzwa pamba pacho paine vanhu vari vanhu vavaita like vanoda kunzwa nyaya ere but pane zvazviri kuti saka uyu mukomana uyu ari kunzi akanga abata huku yamai ava kureva kuti aishamwaridzana nehuku here kana kuti akaimanikidzira? Anoda katomboti araitoita zvehuku kuti akatobvira kana achiita ushamwari nehuku. Asi muchitarisa mukomana uyu pamaonero enyu mungati munhu akaita sei? Munhu akakwana here kana kuti ane zvinomunetsa kana kuti amen munomuona sei? Munhu akakwana tisingazozivi hedu magaro ake. Pamaonero enyu munhu akakwana? And pamaonero enyu haaiti zvemadrugs, haaiti zvemutoriro kana dongo? Haisi hatisatambomuona. Hamusati mumbomuna achiita zvekudaro? Mungaziva zita rake here mukomana wekutanudza? Zita rendoziva ndisazvindiri chokwadi ndoti Carlington. Anonzi Carlington Mutasi. Alright. Ko pakuona kwenyu munofunga kuti angaita makore mangani? Ndekuma around 2021. Alright. Saka huku iyi yakabatwa iyi namukoma Carlington iyi iri kupi? Pana akazomboiona here chii chakaitika kuhuku yakabatwa? Takatoiona mashopu yafa. Makatozoiona yafa huku iyi? Akatoibata yafa. Akasangana nehuku yakafa ndobva aibata yakafa? Akazotounzwa nevanhu mashopu kunoga ichinziratidza vanhu zvavakaita. Alright. Vanhu huku yanga yatofa. Huku yanga yatofa asi paakaibata yanga iri mberi?
ichita matracking. Vadiwa vatariri, tine chiitiko chamuri kungozwa chikutsanangurwa panapa kunzi murume uyu atirikutaura nezvake uyu akapata huku mhenyu akavata nayo kusvika yafa. Ndokutaridza kuti baba ava vanobata ende vakabata kusvika yafa, huku iri kutaurwa nezvayo iyi. Muri yeZimbabwe tangoti titaure nevashoma. Maita henyu Mr. Babaman, munosani zita? Stanford Story, ndikoma Stanford Story wana nditaura nawo. Maita basa ine tinokutendai. Muri yeZimbabwe pari zvino regai tugumire pano. Kana uri munyowani paKunashe TV, enda pabhatani rakanzi subscribe wobaya ipapo kuitira kuti patichaposta zvinyowani zvikuitire nyore kuti uzive kuti pane chitsva chataposta. Saka wakabva uko kuseri uko wakabvomba kwakuyepa pa uswera nezuro ameno wakaita sehuku yazenda iri mukitchen. Saka mwana wacho ndoenda azobva senguva dzinei akabva chikoro yana angaenda kurufu ane bana mai unotoasiya ekubhodostoko kumaimbotambira sinuka bhodostoko kupesira redhiyo wakashaika. Saka angaenda kurufu ikoko mai ako angasipo, saka ndopo wakatora dhimani wachipinda kwatora huku wakuita zvakaita instead yekuti ungari akaita ari kana ari kugomo kwakuisiya kwakudzorera futi kwakuchionekwa ngamwanakiro ari uri kuita akati iwe unopengai. Saka nguva iyo ndo pakabva pabuda mama kwamirapo akazomona wabuda nguko pamutoha indange muyadhi muno kwabuda ndo. Saka akatobva pamba pakwapinda nemunuyadhi munomu yapedzoite mezi dzake apinda muyadhi munobva aenda abvomba kwakuya panext door. Last year wakaenda futi iwe pakabata mbudzi iyo panext door ipapo futi. Saka paakabhadhariswa mbudzi wakati muchawana moto ndo kumupedzera muchandiziya. Mbudzi akabhadhariswa kunzi tenga mbudzi yedu ko yaangaita mukadzi yacho apana yakatengeswe wakazoitwa nyaradzo. Alright. Saka imbomirai. Samukuru watu wanawaita nyaradzo wakatengeserwa mbudzi yanga iri mukadzi wakare. Saka mbudzi yakatozodyiwa anga ari mukadzi wakare. Panyaradzoka. Zvakaita. Soko kuti azosvika kumashopusi kuti rakadii apero because azine zuro ndopaakazoonekwa ari mashopu akuende kumarori. Alright, kumarori anenge achiita nezveiko? Kuroda majecha. Anoita zvekuchera majecha. Alright. Saka wakazoonekwa mukomana waya wakati dena birthday yaya wari wakapa. Uyo wekuti hanzvadzi yako ya. Wakabetaka utora uyo aiwaka kumashuroko musuyo watatriteso ndiyo wakamuona yeyo obva muchimupata kubva naye kumashopu vakutiya naye kumudire mvura echibhazi taura zisaka ndiri murume wezvipfuya peno pamashopu avo toki zvakaita autori mhepo yazvo akatomborowa futi toki gore rinoka saka gore rineri ndo rakarova mbudzi here kana kuti gore rapera ndo rakarova mbudzi gore rineri robva rova toki nehuku huku netoki zvakabva zvatofa. Ana pasta shosho anokwira apa every Friday avanotadza sei kuteera sheda haabudi. Saka uyu mufesi uyu kuti here anopenga kana kuti asi mimi muri makaitarisa uri normal here ndosati kuda kutonzwisisawo kuti anopenga here kana kuti kutopenga wani unorwara zvekuti makatomutarisa munotoona kuti munhu anopenga unorwara nguva zhinji unotukana zviyana. Alright. Saka haana kumbobvira pfimba mabhebhi kana kuti aikupfimbai muchiramba. Ane 19. Okay. Vari pamwana riya rakabudikwa kuzodani. Kuenda? Kumurowasa. Okay, vanhu vakamuzomurova. Azokarogwa. Zvokusvika kuti ana mama akazoti musadaro munouraya munhu. Komana vamukwidze kombi kwamuroera kuti kwaJesu. Saka akazofonera mupurisa here kuti mwana wako pondwa akafa mei. Zvaitowana mupurisa. Mupurisa ndiye akazoya akamutora. 19 years. Iyo zvumashuro kwazvo aita basa kuti afuti mapendi aana ipapa pasha. Okay. Ichienda nawo amene samwe ane chichaya mabhurupa.
Ama kutoromba. Atora mabhuruku aya aenda kumabika. Waizomanyasise yako. Obva koripoti wazobva puwa community service. Hapana kana goreka. Nenyaya yemabhuruku aya. Alright. Yembudza ina report anakangoti itayose musamai ane mwana taurira. Alright. Wabhadharwa mbodzi yangu. Ye huku anga atitaurira naye. Naona zvaudza mai yavo kutaurana kwakanaka handisi kuramba. Ndoro mai ndine mwana. But pane pamwe pamuchaitirwa chinhu chakakura naye. Ndopamuchazoziva kuti kutaurana akushandi. Unogona kurepa wabva kutema kana ngebhema.